Mufaro wedu kuva nemi pano pa Destiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe, chishuwo chedu kuti muite subscribe, like and share nyaya dzatinokuunzirai panapa. Uye mubai notification button kuitira kuti pese patinenge taunza nyaya dzitsva munobva mangoitwa notified. Nhasi uno mustudio tina mama avo vauya vari kuchema pamusoro pemagariro avakaita kana kuti zvakaitika pamba pavari kugara. Mama makadini? Swedi makadiwa. Tiripo. Mama, mungangotiudza kuti chii chakaitika kwamuri chaita kuti mimi chikusunde kuti muti inini kave Destiny ndoda kumbotaura pamusoro pezvaitika izvi. Zvakaitika kwatiri ndezvekuti takabirwa. Ini nalandlord wangu takabirwa. Landlord wangu akabirwa malaptop, mafoni, malaptop 2, mafoni 2, power bank ne $10. Ini ndakabirwa phone, power bank ne light. Makuseni tese takatomuka takaona mumba musina zvinhu. Iwo mwana wavo ndiye akatanga kuzviona kuti laptop yanga akaisa pacharger pasofa mudining hamuna nezvimwe zvazviri manga akarara chaimo. Inini mangu mama makarara mukitchen, mama makarara musikana webasa nevana vangu 2. Makamuko musina zvinhu zvangu izvo, phone, power bank ne light. Takaenda patanoreporta, takatoenda tese. At first kwakatanga kuenda landlord, ndio wakaenda wakanoreporta. Ndifo yana officer wakauya nawo. Officer wakati nini ndinoreporta pangu ndakazvimirira. Ndaenda ndanoreporta musi wacho andabva kunoreporta iwo manheru acho ndopakauya rume vakauya vari 3. Ndibva kusvika vatora murume wangu zvokuma past 9 vakangosvika vakanoka padhoo kana vambotiudza kuti ndanani vaende vanoita nezvinhu. Vakangosvika vakanoka vakati murume wenyu arimo here? Ndakati murume wangu arimo. Zvakanzi ngauye kuno timbotaura ndimi suspect. Then ndakangofunga kuti hapana nyaya yakanyanya since tese takabirwa. Vangoti pane kwatora kuti timboenda asi pakaizvinodziva. Ndibva vavatora. Ndibva vakazodzoka nawo zvokuma 12. Murume wangu akaenda kokoko vanoti anzi takaenda kuside kuMorris Depot. Ndakangoona kuti ndokuside kwatiri. Ndibva tapinda nechemudzimba. Ndibva ndaendeswa necheparima pakati pedzimba. Ndibva varohwa vakauya. Murume wangu akarohwa zvisingaiti. Then vakadzoka nawo kuma 12. Ndibva watanga kumurovera kunze kwegeti. Ini ndini ndatanga kuroverwa mumba tichinzi buritsai malaptop. Takataiwa isu takatobirwawo. Hatisi kutomboziva kuti zvakafamba sei. Takatongomukawo mumba makabirwa. Zvakanzi aiwa muri mbavha. Buritsai zvinhu. Takarohwa kubva ini ndakarohwa kubva kuma 12. Taita zvekuchinjaniswa kusvika kuma 7. Muchirohwa nei? Tairohwa nebutton stick. Pane vaiva nekamwe kasimbi kavaiva nako nebhodhoro. Bhodhoro ndorairohwa muzviziso zvomakumbo zvine mabvi. Button stick pasi petsoka kana chero pavanenge vangorohwa. Ndakatomborohwa kushuka button stick kusvika makuseni tichingorohwa tichinzi taurai pane zvinhu. Vaiti vakambotirohwa vomboti timbombobuda nesu panze tichinyengerera tichitaura manje. Toti hapana kana chekutaura torohwa futi. Sekuru takavakumbira sekuru taurai nevanhu avainvestigate nyaya. Zvakanzi aiwa ndimi mbavha panapa pasati pakambobiwa. Iye landlord wenyu achoti imi ndimi mbavha? Landlord anga akangonyarara. Angangonyarara arimo. Wamuri kuti chaiti sekuru taurai nevanhu ava ndiani? Sekuru wava ndaiti sekuru taurai nevanhu ava vainvestigate nyaya. Sekuru vapi? Landlord. Landlord ndio vandaiudza kuti sekuru taurai nevanhu ava vanyasoinvestigate nyaya isati simbavha. Kuti vairamba vakanyarara. Ko aiti muri mbavha imimi ndiani? Vamwe varume vakanga varipo vacho vaitirova vacho vakanga vari 6. Ivo varume vari kunzi vakaunzwa nani? Nasekuru. Iye landlord wenyu? Obvious. Ndiye akaunza vanhu ava? Obvious ndio vanenge akavaunza kozi hapana munhu anofembera pamba pakabiwa kusvika achitirova. Obvious ndio vakavaudza vobva vatovaunza voya. But one wacho vasuspecting kuti mwana wavo kozi ndiye munhu pane munhu mukomana wavo akapa mota yavo musi wavakanga vakuenda makuseni kozi vakazoita ma7. Pane akaenda naye kusvika izvozvi zvaisati yatodzoka kozi pane pavakati kamonda kavanga ainako kasara ndiye akafa asunda nemota yacho. But takarohwa murume wangu akachema kunge mwana mucheche kudai achirohwa miri wese. Izvozvi zvari kuvari hospital ari kutorapwa. Makaenda kumapurisa here? Takaenda but ndandisati ndaendesa hangu house number saka vasati vauya kuti vavabati. Ndakaenda kunovhurisa dhoketi marimwe suru but handaendesa kuti number plus murume wangu ari kutya akanyanya kurohwa zvekuti ane fear. Ane fear even yekutoti aramba achiningira nyaya dzacho kozi ari kutoti ndogona kungodzokera ndakaitwa zvinhu. Saka ndati aiwa inyaya iyi kai
haifaniri kungoramba yakadaro kozi isusu takutoita kunge tiri mbavha hatisi mbavha. Vanhu inochero vakaita zvavanenge vaita nyaya yanga ibude pachena kozi isati takana watakabira takatobirwawo pamba pavo. Umhosva here kuti tatine 1 month hatisati tasvikwanisa 1 month tichiti tagarapo. Ndozvavakatirovera. Mumba umu makaitwa semakabirwa usiku takarara. Vanhu vakaita sei vakapinda nepamahwindo here zvakafamba sei? Hatisi kuziva zvinhu zvakafamba sei zvekuti tese tandiri kutongosuspecta kuti munhu akaba anenge aine connection nemunhu ari pamba. But haisi hatinoziva kuti ivo vaisuspecta kuti isusu tisi connection yacho. Kozi munhu akaba even ini zvinhu zvangu zvandakabirwa inini ndakabirwa phone nepower bank nelight zvazvitori paside neTV but TV yakagara paTV stand yaTV hainaoenda. Saka kuri kuti it's either zvinhu zvakaburiswa nepamahwindo here hatisi kuziva. Asi mumba mamo makabirwa mamutoni musikana wobasa nevana vangu 2. Mumba masekuru mamune mwana wavo musikana makabirwa imwe laptop 1 nemafoni 2 $10. Imwe laptop ndio yanga iri kudining kwa kusina munhu. Imi muchimuka dhoo renyu renyu rakakiwa. Madhoo remumba mama makarara vana ranga risina kukiwa ranga ragara haro risina kukiwa tasina kurikiwa. Asi madhoo anopindirana here nemamain dhoo? Dhoo renyu riri mukati here? Madhoo ari mukati, mamain dhoo anga akakiwa. Yes, ari 2. Tisingazive munhu akatanga kumuka musikana webasa ndiye akatanga kumuka makuseni but akatoti ndamuka rakakiwa. Iro main dhoo? Ehe, ndamuka rakakiwa ndozvaakataura. Kozi zvinhu zvitota zvinenge zvakabiwa maybe zvokuma4 kozi vesekuru vanoti hanzi ndakanzwa munhu akasvotora laptop pachaji akasvotora zvokuma4 but ini ndakafungidzira kuti ndiayanda mwana wavo. Saka isusu pari kunetsa nepekuti sei vakazotirovesa isusu. Kozi alright tomboti vanga vafunga kuti tiri masuspects. Dai vakangotiendesa hedu vakanotiendesa kana kupolisi. Kana murume wangu wakaenda norovera kusango vakadi kuenda nawo kana utomboti ma-CTN acho zvaimbotaura kunzi vachatumwa ma-CTN vakadi kuenda nawo kumhene kumaofisi avana maofisi here. Aitaura kuti pachatumwa ma-CTN ndiani? Hanzvadzi amai vepo vari kuSouth Africa ndo vakati ndichatuma hanzvadzi yangu investigate nyaya dzacho. But isusu hatinazoziva kuti ndiwo here vakatumwa kana kuti kosipa vakasvika vanhu ava havana zvavakataura kuti ndanani kana kuti chii hatina zvatakasiviswa takangorohwa. Sekutaura kwamaita kuti muri kuti mimi kana vakafungira kuti ndimi vakadi kukusungisai. Chii chamuruda kutaura imimi nenyaya iyoyi nekuti iko zvinhu zvakasike kutanga kekuti tikunzwa kuti munhu anenge achifunga kuti abirwa otsvaga vanhu vanorova munhu waari kufunga kuti ndiye amubira. Chamungade kutaura chamunoti dai kuri kuti mabatsirika nacho imimi chii? Inini ndinodai vanhu ava vabatwe. Ndavabatwe kana kuri kuti ivo vari kushuwira kuti inini ndikutoshuwira kuti zvinhu zvangu zviwanikwe. Ivo vanoshuwira kuti zvinhu zvavo zviwanikwe. Ngapaitwe investigation yakanaka. Asi ivo vacho vakatirova ngavabatwe. Vakatirova vari kufanira kungobatwa vanopiwa mutongo wavo wakakodzera. Hamene kuti zvichatongwa sei but zvavakaita inini kwandiri hangu hazvina kundiitira. Mati mimi izvo zvinezvi murume wenyu atori kwarire hospital zvekuadmitwe here kana kuti muri kufambira mapolice report pamakaenda kunomangara kumapurisa vakati chii? Vakatiti munhu aenda anorapwa akanyawa kuvara hake saka takapiwa police report aenda unorapwa. Saka anganyimbotorwa ma-X-ray masikana. Ko iko kupolisi havasi kuda doctor's report here kuti vaone kuti munhu akakuvara sei? Vari kutoira vakati mudzoke nereport then tobva tanobata munhu takangobata mwana wavo tobva tafambisa nyaya dzacho mberi tisingazivi zvinozofamba sei mberi. Imimi muchiri pamba ipapo makarohwa? Sekuru vari kuti kudiya? Havasi kungotaura anything vakangonyarara. Havana kungotana mamuka sei. Katongosvikawo maswera sei ndizvozvo. Hamuna kuvabvunza kuti kosekuru matirovesere here kana kuti ivo vakabvuma here kuti ndo vadeedza vanhu ava? Obviously zvasi zvokubvunza izvi. Tovhunza hapana chokubvunza apa vanhu vacho vakafembera kuti pamba pakabiwa. Ovha wangofembera kuti mumba umo ndo munogara Mai Brandon naBaba Brandon vachangoti tanga kugara ipapo. Hati vakangoya vakananga mubedroom yedu kuri kuti vaitoziva kwavari kuenda. Obviously ndo vakavadeedza zvimwe hazisi zvokubvunza. Plus zvimwe vacho tiri takathreatenwa tiri kuzodzoka tuzodzoka vanga vatari kudzoka nasi tatakanga watarisirawo. Isusu tataka ivo vanhu vekukurova ivavo vakati tiri kudzoka. Vakati vari kudzoka uzotitora here. Saka isi tatakanga watarisirawo tati tori kumba. Polisi yakati kana vauya munongo wati handi 2 kupolisi. Vachikutorai kuti vachikurovai vakuratidza ma-ID here kuti ndianani? Hatisi tomboziva ndianani, hatina kana ID hataona, hatisi toziva kuti ma-CTN here, mazitarapi here, vangoriwo vanhuwo here, hatisi kuziva kuti vanorudzii. Isu vanhu vakangosvika vakatirova vakati muri mbavha. Takarohwa usiku hwese tichirohwa. Chatinoziva ndechekuti vemutemo
vanoona nyaya dzatinoisa panapa kumapurisa, kuvakuru vemapurisa. Chii chamuri kuda imimi chekuti mungati muri kuda kutaura navo? Tinoziva pamwe amukwanise kuenda kunovaona face to face, asi kana vari kuona chirongwa chino ichi, chii chamuri kuda kuti vakuitire? Haisu chatinotongokumbira kubatsirwa. Handina hangu zvakawanda, kutongobatsirwa kuti nyaya ifambiswe mune zvakanaka. Vanhu vakatibata, vanhu vakatirova, kana vachiya vachibata mumwe chete wavo, vaone kubata vamwe vese, then vachivabvunzurudzawo kuti zvavakaita vakazviitirei vasina proof. Ende zvavakaita vakazviitirei, munhu haangorohwe, munhu haangorohwe. Saka isusu hatina kana marekodzi ekunzi takamboba kana sawo pamusika zvapo, asi vakatirova. Saka isusu papa tinotongokumbirawo kubatsirwa, mhino tine mabatsiriro apo vanokwanisa. Mataura kuti murume wenyu akakuvara, murume wenyu akarohwa zvakanyanyisa. Mungatoti kuti akarohwa pai, akanyanyokuvara pai? Nzeve yake hwana haichatonzwi, musoro wake wakazvimba nechepanapa, kovha kwati makumbo akazvimba pasi petsoka, hapatotonetseka kufamba, muchesti ari kuti muri kumurwadza. Miri wake wese unotongomurwadza kozi haana pasina kurohwa. Airohwa pese pese, akarohwa neshamhu, nesimbi, bhatastiki, mambama, airohwa nezvese. Ini chinja ndisina kurohwa nechishamhu, asi ndakarohwa nebhatastiki nemambama nezvimabhodhoro. Pane mabhodhoro avaishandisa kugonyora izvi maziso izvi nemabva, bhodhoro ndo ravaishandisa. Apa pachimwe chinhu chekuti inoti nditi vanhu ava ndevemutemo here. Vanhu avaitirova vachimwa mabhiasi vachiputa 40, vaitongwa mablack label emakena aya vachiputa 40, vachiita kuchinjana, mumwe akambobhusta weorohwa, umbobhusta weorohwa. Saka nguva yamuri kurohwa iyi, musikana wenyu webasa nemwana vari kupi? Musikana webasa akatombotorwawo akavhunzwa, ndopane imwe big issue ipapo. Musikana webasa uyu paakatorwa achivhunzurudzwa, vana vangu vanga vakarara mumba, vana vakatozozviona makusena vakachema sikaiti, kuzi vakazozviona kwavedza kuti ana mama vakurohwa. Mairoverwa kupi kana muti wana? Mudhainingi masekuru. Ndomatatiri tiri vamwe vanhu vakagara pamasofa vachiona isi tichirohwa tiri pakati kudai. Ivo sekuru varipo? Sekuru vaimboiswa mubedroom vachimbodaidzwa vachimbonende mubedroom. Havana kurohwa ivo sekuru? Aiwa, ini nemurume wangu chete tisi takarohwa. Mumwe muroja uyo haana kurohwa nevana vake. Ndofunga mwana wake wani ndiye akazombotirohwe. Kozi pakazobuda issue yekuti mainini vakabvunzwa, musikana wangu webasa ini akabvunzwa. Tingati murume wangu akabvunzwa wakapinda mumba nguvai. Ndobva ataura times akapinda, ndakapinda mumba ma8. Musikana webasa akabva abvunzwa wabva ati haana kumbowaona. Wakapinda mumba ma2. Saka pakatanga kutinetsa, ndozvimwe futi zvakanyanya kutirovesa. Saka chimwe mubvunzo wangu, mumwe nyaya iri kutotinetsa yava pana nhasika. Ndikuda kuti ndikutoiendera kuti ndaida kutoiendera nhasi. Musikana webasa wacho futi anofanira kuti ambobvunzwa kozi hatisuzoti sei aitaura zvinhu zvokunyepa. Mumba makabiwa mafoni angu ndomaanga ari. Ndandamubvira ndamususpect kozi ndakangoti mwana anga akarara. But makuseni, manheru taakurohwa, akatanga kuti murume wangu anambobvira amuona, but akauya takadya naye sadza, akatanga kuti tichireva place akarusuka panze. But ava vanhu apa vangu kuti rova akavhunzwa akati handakuvaona, akasaura kuti vakauya kuma2. Ini murume wangu hapindi na2, anoshanda kunyaradzwa. Kana akanzi anonoka kubva kubasa, vanorara ikoko. Vanonoka kubva kwavari kubva, vanorara ikoko, havabvumidzwi kufamba mausiku. But musikana webasa uyu ane kamitiro zvokuti zvava izvozvo zvaasitogara mumba mangu, arikugara mumba malandlord. Iye musikana webasa? Ehe. Akatamiswa nani? Ndiani akamuita ende mumba malandlord? Ndakauza vanhu ava kuti inini musikana uyu handisi kufanira kukwanisa kugara naye. Kozi inini zvaandiitira nhasika, ndakutya kuti anokwanisa kutongoti ndatempta kumuuraya. Zvikanzi takumusiya mumaoko alandlord kusvika nyaya dzapera, ndiye witness wedu hapana kwaari kuenda. Kozi ari kunzika nekuti aitaura zvokuti vauya na2. But zvinhu zvese zvaaitaura ndezvokunyepa. Wazoya na2 mumba, takazodya sadza nenyama, iye achizoti takadya nemavheji. Tobvunza kuti makadya nemanherodzi, toti nemavheji obva tinyepa nenyama. Saka panika kusanzwa, handisi kutozvinzwisisa zvakaitika ipapo. It's either kutobiwa kwezvinhu anogona kunge ari kuziva kuti kwakafamba sei, kana kuti ane vanhu vari kumufurira here, hatisi kunyatsozwa zvakafamba sei. Saka iye akatomborohwawo musikana. Ndipo akazobuda makuseni kuti ndiye anga achifurira vana vemunext kuti vakavhunzwa munotaura kuti bamukuru wako yana2. Saka musikana webasa ariko, ari kugara mumba malandlord nomari. Zvekuti mangwana ndichaenda ndinotaura mafambiro akaita nyaya polisi. Vambomutora vambotaura naye, vambomubvunza kuti zvakamira sei. Saka nguva anenge aine kuziva kwaari kuita. Landlord kubva zvamamhangara havasati vayozotorwa?
apa ndopana ndichiti maybe is because handina kusiya house number. Asi kandi mangotaura kuti pane umwe officer wavakauya naye pamakabirwa akazokudzai kuti mimi endai munomangarawo. Zvichira kuti officer vanotoziva kamba panogara landlord. Maenda kunomangara sei vasati vatorwa kuuya zobvunzwa kunzi vanhu vakauya kuzorova vanhu vapi ndevemutemo here vakauya sei? Tisingazozivawo kuti zvinofamba sei. Hapana akamboya apa. Hapana. Tinoziva kuti vamhuri yeDestiny TV vazhinji patinouya nenyaya panapa munoedza kuti batsiridza kuti munhu wese awane justice, nekuti tinoziva kuti tichirarama hakuna anoda kuti ambunyikidzwe. Nyaya yataya nayo nhasi panapa mainzwa yekuti pamba pakabiwa, asi vanhu ava kurohwa kwavakaita havana kuiswa mumaoko emapurisa, vanhu vakatobvawo kumwe kwavakabva vakasvika vakavarova. Zvii zvingaitwe kuti vanhu ava vabatsirike, nekuda kwekuti kunyange inini ndakatarisa ivo matauriro avari kuita panenge hapana kufambiswa zvakanaka. Zvii zvatingaite kune vemutemo chitsvambe kwamuri kuti vanhu vanenge vaita zvakadai so ava vakwanise kuuya vazvipindurire uye kuti justice inge inoitwa safety. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana muchikwanisa kubatsira mai ava munokwanisa kuvabata panhamba 0771 865 901. Kana kuti bata panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti isu veDestiny TV kuti tikwanise kubatsira navo kuti kunyange vakaba chaivo chaivo, kana ivo vasina kuba zvafeti kuti havana kuba vave vanobatwa. Ivo kana kuri kuti ava havana kuba kunyange vakaba, icho ndicho chokwadi chekuti kunyange vakaba zvinhu zvakaitwa hazvisi pamutemo, kuti kunouya vanhu votora munhu usiku vorova munhu usiku hwese. Tinoziva kuti munhu anenge aba anoiswa mukati memaoko emapurisa. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakangwana kuita subscribe.